Kanzi ndege nokutora mkwasho wangu tindiende neyo kwa Gonyora asikwenda neyo kwanda tidenda neyo chifamba yakukuyeresa kuti ende uchifamba kanzi nemkomana alright batirana atezora nambuya batirana mkwasho buda naye panze tango uchimtemura maoko kumtemura maoko mfugamisa pasi chekutanga vachimudira mvura vakatanga mugezesa maoko vachitsvidirira mvura vega umwe wacho vachimugezesa maoko vachimfugamisa pasi vakachitanga kuchema achita seko varafudho mukundikuvadza mabvi yangu yakupisa madi mambondisumudza mambondizorodza munondiuraya zvikanziviwa bvata ungatye kufa yakafa kare here. Vanhu vauya vatizvo vari kuda kunamatira Proud handizve, asi pobuda mashoko ekuti chero akadonha wakafa kare, makagamuchira sei mashoko evanhu? Mashoko emweya manje sevanhu tombofamba kumweya manje yakatotinetsa nokuti mweya manje haufaniri kupota uchitaura izvozvo nokuti isi vanhu tofamba mumamweya umu mweya haufaniri kubhenja uchiti zvakazoti kana wangoya kuita basa unongoita basa unyerere. Yakambotinetsei nemukomana zvichireva kuti achangoroora mukadzi wakaroora ndofunga ndopakatangira chirwere waiti handisida kuti mwana anga aroorwe naProud. Saka zvinhu zvozvoti ndakarara zvinhu zviri kundibata sitiri kuti chirwere chemwana wangu chakakura ari ikoko wachimurapisa usingai kunotaura nhasi zvakare ndo wauya kunogumisa upenyu hwemwana wangu. Saka zvinhu zvinondibata sitereki. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Nhasi uno tiri kwa Chief Bushu kwatafambira nyaya yatiri kuda kunzwisisa kuti yakafamba sei. Tiri mumusha wavaMakunda mune mwanakomana anonzi Proud anga ane makore 27 ekuberekwa akatisiya mumazuva mashoma apfuura aya. Uyezve kunharaunda yatiri ndo kwa Sabhuku Makoni uye tiri ku Ward 27 kwatichange tichikurukura neutungamiriri wenharaunda ino uye nevemhuri yokwaMakunda kuti vatitsanangurire kuti nyaya iyi yakambofamba sei. Tiri kutanga nekuti kumhuri yokwaMakunda tine urombo nekushayikirwa nemwanakomana wenyu. Haisi nyore, rufu runonetsa kurugamuchira, asi toda kungotanga nekuti nematambudziko. Tichatanga kuti tinzwe zvakaitika munge muchinzwisisa kuti nyaya yakafamba sei kuti mwana uyu nhasi uno asazove ari pakati pedu. Tinzwe nhoroondo yacho yekuti zvakafamba sei. Tichatanga nekutaura nemwanasikana wandinaye panapa. Regai ndimuchingamidze muchirongwa tisati tatanga kutaura nevamwe vakanga varipo pakaitika nyaya yekuzoti mukomana asave ari pakati pedu nhasi uno. Vanzvadzi toti nematambudziko akashaya ndiani wenyeme? Ihanzvadzi yangu. Ihanzvadzi yenyu. Imi mune makore mangani ekuberekwa? 15 years. Zita renyu rakazara ndiani? Patience Makunda. Patience. Tine urombo nezvakaitika, makazvigamuchirawo sei kushayikirwa nehanzvadzi yenyu naProud? Zvinhu zvinongorwadza kushayikirwa nehanzvadzi yangu Proud. Chikaitika ndechekuti pavakasvika vakadzi nevarume, vakasvika mukadzi ndakaimbo kwedu vasvika vanhu baba vako namai vako varipeyo ndati havapo. Zvikanzi panani vandati paneni. Vanzi tai kunoona mukomana handei kumba kwaanogara vanorara handaiya navo kunoko. Makanga muchivaziva here vakauya ivavo? Ndiani? Ndatezvera vaProud nambuya vake. Vandauya navo kunoko vandasvika arume wacho nando vanga vasara kunoko. Ndai kunoona mukomana asi kuya kumuona kwandaita ndaenda naye kumba kwangu kunogara naye kwaGonyora nokuti makore arebesa achirwara.
zvikanzi tipinde mumba pandapinda navomba vataura naye zvikanzi ndaunokutora mukwasha wangu kuti ndiende newe kwagonyora asi kuenda newe kwandati daenda newe uchifamba ndakukuyeresa kuti ende uchifamba zvikanzi nemukomana alright vamubatirana atezvera nambuya vabatirana mukwasha buda naye panze pamugadzika pavhuranda kanzi padika mvura yegezi nekumugera musoro pandanoisa mvura yegezi pandanoshedza wekuzasi anaba munini wangu naTerence vauya zvikanzi ngaagerwe musoro vhagerwa musoro naTerence vachitanga vapedza mugera vakatanga mudira mvura kamisa mabhaketi 2 ne3 ma5 lita mvura yavakanga vachidira pai mumiri wese here kana kuti mumiri wese wapedza vatanga uchimutamura maoko kakumutamura maoko vamupfugamisa pasi kekutanga vachimudira mvura vakatanga mugezesa maoko vachitsvodirira mvura vega varume vacho vachimugezesa maoko vachimupfugamisa pasi vakachitanga uchema achita seko rafudhomu kundikwadza mabvi yangu yakupisa madi mambondisumudza mambondizorodza munondiuraya zvikanzi vibvata ungatye kufa yakafa kare here handikusiye da kuti udone bvavadona vachitanga vakadonha vakapfugama here kautanga akapfugama akadonha akapfugama akadonha nesaidhi vachitanga muyeresa mumakumbo vachimurwara wamakumbo netsvimbo yavo vatida kuti dakumufambisa vakamubata umo vachitonge vari kumuitisa maexercise vakabatirana naTerence vatanga mufambisa vachimufambisa tobva ati kuna Terence ndisiye nekuti zvamuri ndozvimuita se mukundikwadza bva unobatwa naKarimu vamufambisa bvaumisa pakati peyadha pavakamurarisa ivapa vatanga mutamura makumbo pavakamudhonza gumbo rekuleft pakachitanga uchema vachita seko rarafudhomu kundiuraya bvatanga ushedza Karimu munin'ina wake naTerence nabamunini wake vanga vari apa ndomaonero andikasvika ndopa ndikabva ndaenda kumba ndikasiya akarara pavakamudhonza gumbo parikarira ndopaakangoti zii pandikachibva ndaenda kumba. Proud anga ane makore mangani asinganzwi zvakanaka? 5 years. Ane 5 years. Tingati vanga achisimbirwa nei mukunzwisisa kwako hanzvadzi yako? Ndizvonetse zoti asi munhu anga asingagoni kufamba paurwere hwake ipapo. Aiwa tinotenda neurukuro yawatipa reka titaure naTerence. Handiti mhuri yeZimbabwe tiri kutaura nezverufu rwaProud kuti zvakafamba sei musi wacho naTerence ari pano toda kuti tinge tichinzwawo kuti nyaya iyi yakasvika sei kwaari yekuti azodaidzwa. Panguva yamakadaidzwa muri kupi mukomana? Ndiri mumba mangu. Totanga nekuti nematambudziko. Imimi Proud ndiani wenyu? Sekuru wangu. Ndisekuru wenyu. Pakuti kudi? Mwana wehanzvadzi yamai vangu. Alright. Nyaya yakasvika sei kuti pane vaenzi vari kuda kunamatira kana kuti kuyeresa kana kuti kuporesa Proud? Sezvo mandombonzwa kuti zvinhu zvinototishamisawo kana nesu tese nekuti ndanitoriwo kumba kwangu uko ndakatozoshamisika mukomana anogara akarara mumba make umo ndakatozomuona abudiswa pani. Saka zvakave zvakatondishamisa nekutondityisa kubva kudhara ndakatongosvika ndagara pamba vari papa vandikurukurira vachiti inini kuuya kwandaita panapa ndava kuzotora mukwasha wangu ndiende naye kumba kwangu sezvamanzwa paya. Ndakati hongu kumutakura makagona kumutakura asi vabereki vake havapo. Saka kuti muende naye hazvikwanisiri. Iwe zvishowa vakaitawo nharo sesu vese vanhu vasina umweya hatigona kuona kuti zvii zviri pamunhu kuuya kwavakaita vakaratidza kuuya nokuda kushandira havari pakati kudaro vakabva vati mukomana womukumuregerera sei soso
mutadza kumugezesa kumugera musoro kana uchikwanisa kutorawo chigero kuita sei kugere zvishuwa ndopa ndakatorawo chigero mandakwanisa kuita sei kugera banaogezi zvadaro wakati watanga kushandira zvakare chimudira mvura guma vazotanga kuita munamato wavo wakumusumudza saka inini ndanyatsoona kuti mabuya angu ari kusvika panguva yekurwadziwa ndobva ndati gendi ndinoita sei ndinobata kuti asanyanyita sei dzimbiro zvishuwa asi panguva dzavzoita wakada kusvika padhuze atiziva kuti mweya here waimbo watorambidza kuti makanzwa tsitsi imi manje munoti ndinobatsirawo sei saka isu sati nebhilifu yekutoti toda kutoti munhu aite sei aporeswe so pazvatigarawo nesuwo tasiyawo tanga kuita zvobva washedzera kuti wemundibatsira da kumuita sei kumufambisa ndipo wakamusumudza ndamhanya zvekare futi inini ndabata paye vakashedzera mukundikwadza pakauya munin'ina wake Karimu pamubata achishedzera kuti ndisiye ndamusiya munin'ina wake Karimu paauya pamubata amubata daro akafamba kubva kuya kusvika apa vachimunanaidza dota tisi afambe chifamba akazongosvika pakundoti ndisiye panapa Karimu bata kuti timugadzikei panapa munhu andasi kana vazhinji vanga varipo wakatombodawo kudzomawo kutoti panguva yamasvika iyi zviri right here zvamuri kuita but mweya taitongotiwo mweya wakasvikawo pakushoudhawo vanhu wakatongosvikawo pakugarawo wakangoita sei wakazorwa wakadaro saka vasvika apa pane nyaya vakazoita mweya uye manje agara apa achichema mundikwadza wakasvika nguva yekuti wakabata gombo rinori rekuleft uchitai kuti tamura mchana saka wakazosvika nguva yekuti dhonza kawani pararira kurira kwarakaita nekukomana kuzorora masira angu andinoitawo ndekubva mukomana azorora nanasi ya makasangana nezvakatiomei imimi chakanyanya kukahadzai pakuitwa kwebasa rese iro rekushandira munhu chii? Chikadzo chikuru ndichochi chekuti vakatozosvika panguva yekuti isusu panguva yavaishandira iyoyo chakakunyanya kukunetsa iwe imimi nemasenyu asi vemweya changa chiri chii? Kuuya kwavakaita nekuburitsawo munhu mumba kwavakaita kumuburitsa kwavakaita mumba umu ndaambuya nemukwasha wakaburitsa mukwasha wavo panze saka zvakava zvinhu zvakangotishamisawo sevanhu vanga vasingazivi ndo zvichazoenda kumberi zvichiitikawo kumberi pana zvataikwanisa kuitawo handiti right. Mhuri yeZimbabwe tiri kukurukura panapa tichinzwa nditerence watiri kutaura naye achitipawo umbo zvaanonzwisisa marenge nezvakaitika musi wacho unonziwo proud ndo musi waakazotisiya. Tinotenda ini zita rakazara ndiani mko? Stephen Zandi. Proud ndiani wenyu? Umwana wenyu. Mwana pakuti ndibaba mdiki. Tinoti nematambudziko baba nekushayikirwa nemwana komana wenyu. Pakaitika nyaya mamuripo ivo? Pakaitika nyaya iyi ngati pakusvika kwaita vanhu vakauya kubatsira ndakandisipo asi ndakazosvikira inini angu wamubuditsa kubva mumba wamugadzika pabhenji apa. Pamakasvika makasvika pachiitwei kubva ipapo zvichienda kumberi? Ndakasvika munhu waMwari uyu apedza kumugiresa kwaakataura kuti mugiresei nekumuisa mvura kwaakataura ndakasvika akapfugama padhuze naye akamubata maoko achitanga ari kuyadhonza achitanga kuyatamura achitaura nemweya papi ipapo achitaura nemweya ndobva asvika panguva yakati chindibatsiraiwo kuti ndimusumudze timupfugamise ndobva wamhanya futi wakomana semuzuku wake neumwe munyingira wake kuda kuti wabatsire mweya sekutaura kwakuita famupfugamisa asi semunhu akapfugamisa semunhu anga nenguva mitezo yake yakaita sezvaine ndobva tazva mukutondiita mukutoita se mukundirwadzisa handizvikwanisa madi kundibata kazi musamubate mweya kuti musamubate anofanira kupfugama ega saka ndimanje ndinokuwara ndinodonha
kanza adona uchatye iwe wafa kudaro dona kana toya kukura asi kana yakuponesa ndayakuita se kuponesa saka mukomana semunhu anga akaneta mbiri ndobva adona but chiuya futi vanhu mundibatsire futi nhasi ndoda kuti abve parapaita se afamba ndafunga pakamhanya futi muzukuru wake neumwe wacho ndobva ngomubatira ndofunga kubva ipapa saka wakaita zvekuti umwe akabata uye muprofita wacho akabatawo achikuya makumbo yake ari panapa achiita zvekuitanga kumitira chi-exercise achibva nayo ndipo akasvika bva azomugadzika apa bva mugadzika ipapa umwe anga akabata kumakumbo zvakewo uye muprofita bvaenda kugumbo kuye bvabata futi gumbo riye ndobva kutanga kunamata naro achitanga kuti tamura mbichana achitanga kunamata naro ndobva asimuka futi akati nhasi ndotoda kusisiya munhu aita sei afamba kana zviri zvandatumwa naMwari izvozvo ndizvada kusiya ndaita sei nhasi parapa ndobva azobata gumbo rire varitamura futi vazoritamura kechiwani mukomana bvaachena akachema zvekuti hapana mwana asina kumunzwa achichema akashedza mazita neindoba munhu akandishedza zita 10 member muzukuru wangu munyengina wangu paakangopedza kutaura kushedza koko ndopaakangotomera mushure mekunge atamura gumbo iro hapana kuzoita cheni hapana kuzotaurwa muprofita akati ndozvandinoita nokuti izvozvo abva kuwafe izvi zvaita sewe azorwa ini mani ndakagara hangu pabhenji apo ndichiona zvichiitika ndakatobvunza ndiri kubhenji kuye ndakati apa munhu uyu afa kawo imi michimusiyai ngaarari papi skanzive kutoti afa kugutsikana kuti afa manje munhu anaita sewe haana kufa ndanzi nedenga tamubvisa kuwafe rege ambozorora papi baba zvizhinji zvaakazomita ari papapa akunamata achizongomunamatirawo but munhu anga asataura kubva panguva yakapedza kumuita sei saka akazi ngakungomunamata nokungoimbawo zvake nziyo dzake but semunhu anga asataura asafema ndipo akazongotakurwa achizodzoserwa kumba achizongomira kuya kwakaita vakuru imi ndimi baba vaProud sokunzwisa kwatinoita ndichitarisavo ni kunyange nezera renyu kana vanhu vachinzi vari kuuya mumusha menyu vari vechipostori kana vesvondo kana vechina chaivo kana musangano chaivo uchinzi uri kuitirwa kana kuti kwasabhoku kunodedzerwa kavanhu kuti tichazenge tichidai zvakanga zvaitwa here kuti tichazouya kumba kwenyu kuti tizoita nyaya yekuti tinamatire kwacho ndakatomukawo pumba pangu apo ndakati arigere mborongo rwendo rwangu rwekuenda kwavakabva vanogara iwo maprofita acho ndiri mutori ndikuenda koko ndakatosangana navo achitouya kunokuye varume nevakadzi aungandiudze kuti tikuenda mba kwenyu asi vachitokuziva kuti ndimi baba vaitozviziva vauya kunoko akasvikira musikana rega pasina kana mukuru panapa musikana akatobvunza kuti ana baba vari kupa kati hapana kana munhu pana panogara atete wake apa baba vake anogara echichengetwa naatete wake vangu asipofu amai vake nababa vake futi kwangu asiko profita hino ndazosvika pandikazosvika ini ndakamusvikira atomuburisa pano asi chandikatanga kuita kufonera mukoma kuti vazive kuti ndakauza kuti pane vanhu vauya papi baba ningi namai ningi vauya panapa vanoita munamato wakati ava senzira taingoziva kuti wagara imbuya kumbomunamatira bva kumashure vangoti avasiya vamboita chii vamwe munamato watagara tichimufungiza ndi watogara ita se mazuva ese andinaziva ndipo vachazosvitsa vanhu vauya vatizvo vari kuda kunamatira Proud handiti asi pobuda mashoko ekuti chero akadonha wakafa kare makagamuchira sei mashoko evanhu nekuti vauya kutida kuti amuke afambe mashoko emweya manje sevanhu tombofamba kumweya manje yakatotinetsa nokuti mweya manje haufaniri kupota uchitaura izvozvo nokuti isi vanhu tofamba mumamweya umo mweya haufaniri kubhenja uchiti zvakazoti kana wangoya kuita basa unongoita basa unyerere izvo zvokuzobhenja kuzoti zvakazoti inini ndiwao ndingatoonawo wegawo mweya ubhenji makakurumidzawo semunhu mukuru kuti muzvione kuti munhu hapasisina pfungwa dzenyu dzakatanga kufunga kuita sei seipapa inini ndakazvitarisa zvangu ndakaona kuti inini ndandiri mukuru zvangu kudarika vanhu vese vari panapa asi chandakatokufunga sezvo ndaudza mukoma ndada kutongomira kuya kwamukoma sinsi zvedu vedare kwasabhuku varipo vaisimuka kuenda kwavo ndandambowasivisa nawepi ndozvinhu zviri papi ndozvinhu zviri pano handinangoti ndozvinhu zviri kuitika papi nepatasvika papi ndopatawo todzokera kumashure zvishomanana mwana wenyu Proud akatanga kurwara nei kuti azosvika pakunzi haachafamba semanzwisira munongoita wemi
toziva kuti mukoma waripo asi manzwisiro amunongoita chatiri kubhiripa ndechekuti edu mwana wedu anga ane nguva yedu akaita sei achita sei achirwara zvezvirwere zvazvo ndinotokambotora edu kuenda muzvipatara unongozwa kurwara kunongoita mo asi andiri kunonzwisisa ndechekuti ine munhu zvacho anga ane nguva yakati zvaingati 4 years handiti achirwara munhu. Yes. Kuchipatara vakatadzawo chipatara tambotry. Alright. Tinotenda baba neuri kuyamati parikani boenda kuna Sabhuku. Samakon, tiri kupfuurira mberi tanga tati tikurukure nevana venyu. Imi ndimi musoro wemusha. Nyaya yakasvika sei kwamuri? Yakasvikiswa nani kuti kumba kwakusina kumira zvakanaka kwaMakunda? Waive musi weSaturday musi wa16 kumasikati ndinoti zvangu kuna 2 ndakaona sekretari wangu kusvika akati ndanga ndaenda kwaMakunda ndichida kutsvaga maeseni okuti ndibhere foja ndoda kubhera foja zvino ndasvikawana Makunda asiko zvino zvandasvikomuwana asiko ndaakubuda ndashedzwa naana ivipo pamba ipapo nepanext vakanditizve yaimuoni zviri pano ndokubva ndaenda asi chavaita ndechoti vanditsanangurira kuti panapa nechiitiko chaitika chaitwa nemuprofita uyu naadzimai vake zvino munhu ari mumba umu zvaari mumba umu munhu uyu atodi azorora asi vari kuti achamuka zvino handizivi kuti zvichamira sei vakabvunza kuti ko baba wacho aripi zvikanzi baba vaenda kumusangano kwaChakoro asi vafonerwa zvinofonerwa kwavaita vafonerwa vachinzi zvivarida kushandirwa ndobva vazofonerwa kunzi kuno kundomamirira aita zvinhu so ndofunga vari munzira kuuya so ndobva uyo ati alright ndazvinzwa ini ndanga ndichipfuurawo handingati izvomandituma handingati izvo ndazviona kana ndadini asi chandaa kuita ndakundoudza mukuru wangu sho sekretari wangu pamachechi akauya kumba akasvika akati iri guwa randakuita ndanga ndaenda kundotsvaga maeseni kwaMakunda zvandasvika ndashaya Makunda ikoko ndazosangana nechiitiko chandatsanangurirwa naamai panext door kuti izvo pane zvaitika pano so ndo zviri waMakunda koko kunonzi proud anga achitamurwa maoko nemakumbo asi azosvika pakunyarara kutamurwa kwanga achitanga achema stereke asi azongonyarara so kunyarara kwaita ikoko nazvinezvi asatamurwa pari kuratidza kuti panenge pane about 3 hours munhu anyarara but hapana chati chaitika ndikati ndikati alright ndazvinzwa chiregedzai tochiona rudzivo musha kana vachinge vauya tinozenge tichitangira ipapo shuwawo pamachechi akaenda kumba ini ndobva ndasara ndiri pamba handina kuda kusumuka pamba kuteregedzai ndiende zviye zvandanzwa muguwa zviye kusina kupera 1 hour mwewanzwa ngo kuma 3:45 kwakauya Makunda, Charles Makunda anove baba waProud vaine munin'ina wavo Denford Stevens Chisandu vakandowana ndiri pamba zvikakonza tasvikawo ini ndobva nangofunga ndikati nyaya yandobvorumwa nzevei ndofunga ndiyo iyi ndokubva ndamirira vosvika paya vagara pasi zvonzi veduwe takuya kwataita panapa tati isu taita vana vadiki tati isiso imini semunhu mukuru muuye muono zviri kumba kwenu tikati kwaitikei zvikagonzi kune mukomana anga achishandirwa naatezvara vake nambuya vake kushandirwa kwavanga achiitwa uko anyarara zvino hatisi kuziva kuti kunyarara kwokufa here kana kuti kunyarara kwokuti pachine upei ndobva ndati alright zvakanaka handei so takasumuka kumba kwanguko kuuya kusvika panapa tasvika panapa ndakasvikoona kuzvishuwa muprofita uyo aripo nadzimai vake vagere pamba iyoyo padhuze nepila vagere udare so ndaunguswa kuti ko kange maswera taswera ndikati ndinokumbirawo ndinobvumirwawo here
kuti ndipinde mumba ndione. Sikaonza apinda yeye. Nguva iyoyo yandakataura nawo sekretari wangu nemupurisa wangu wamusada vakanga vapamba. So ndobva tapinda mumwe. Takapinda takati wande yeye. Including iye baba wacho naye Denford. Tapinda muyomu ndobva ndaona. Ini ndini ndakasvikuvhura gumbezi paakanga akarara. Ndavhura kudariso ndikati ndo zvacho. Ndakabata ruoko rwake rwoku left. Ndichida kunzwa pulse yake kuti ari kudini, pane ropa riri kufamba here. Ndabata pano pajoini kudhuze nepalm kuno. Ndakazoenda ndikandibata futi panapa. Ndikaona kuti hapana chandiri kunzwa. Ndakazoenda zvakare ndikandobata pano pachipfuva panapa ndikuisa ruoko rwangu apa. Ndichida kunzwa kuti pamwe pangaita heartbeat. Handina chandakanzwa. Ndikazoenda ndikandobata padumbu. Ndikanzwa kuti hapana chandiri kunzwa chokufema. Ndobva ndangoti hamene vamweonai asi inini maonero andaita hapana rwendo. Ndobva paya vamwe vozotari vachibata vachidini. Ndobva ndo maonero aya zvakanaka. So takazobuda mumba tasiya Proud ari mumba. Akanga ari wega. Tabuda kudare so ndobva ndauya panze. Ndobva ndasvika pano muprofita uye adzimai vake iye kokutanga adzimai vake apa ndobva ndasvika kugara padhuze neadzimai vake. Ndobva ndati nai baba munini ko zvafamba sei? Ndobva ndo zvamaona izvozvo asi ndipei nguva. Munhu uyu mukandibvumira munhu uyu anomuka. Munhu uyu ndiri kunzi nedenga anomuka. Kati kati zvichatora nguva yakadi zvanzi ndikakureverei. Asi chiripo ndechekuti zvomunhu uyu achamuka. Ndikaita minamato yake yese inoita. Ndobva ndati ndambonzwa pachinzi pane munamato wokokokora. Wazouya here? Zvikagonza hauna kukwana. Kwauya kanonzi kai ka 300 mils kekoko. So kureva kuti munamato yana. Ndikati koko asakwana zvinotinakira here? Zvikagonzi ndoimba kudaro. Denga riri kundipromisa kuti munhu anomuka. Tagara kudare so tigere pamwe chete nevakomana nababa wacho. Mweya wakabva wauya. Wakabva watanga kutaura. Wasumuka. Zvikagonzi ndini Manuel. Ndini ndauraya munhu uyu. Na 12 o'clock. 12 o'clock chaidzedzo ndodzandauraya munhu. So munhu anomuka. Ndipei nguva. Ndini Manuel. Ndobva watanga kubvunza kuna pamacheche kuti uso uno makamboona here? Uko kumasoko nokuko kugomo uko nokuko makamboona uso uno here? Avachipindura navo. Ndobva tikaona kuti konani kana uri mweya waMwari unodai so. Taura matauriro iwayo. Wakazopedzisira futi zvakare watothreaten. Because ndakanga ndataura shoko mumashure mweya usati wauya. Ndikati Makonda iye zvine so 4:15 ndiri kukusunungura kuti uende undoripota kupolisi. Uchienda kupolisi enda nokwachief uchindovazivisa kuti ndo chitiwo chaitika kuno. So iwozvo uchiita manje chienda chiregedza kutora. Makunda akati ndakatafunga kuti mbomira. Ndikati aiwa ingakwana kupolisi kana munhu akanzi akashaika kana 2 days charge munonzi reporter. Ivo ndo vanozokuti izvo aiwa chimbomirira 7 days. So apa chingoendai mundoreporta. Kana vachizoti mbomirirai kusvikira mweya wacho wazokundika zvachose muzodzoka zvinenge zvichinzwika asi endai mundoreporta. Ndobva vati alright regedzai tiri pakati pokuronga kudare so ndopanga pakutaura manje kuti handisha mapurisa ini. Kana mchiti mapurisa anodini handisha mapurisa. Kana kuenda mapurisa ikoko ndinoenda. Ipo panapa musomukaita nharo nese ndiri ndinokuurayai. Chiri mweya yawo. Tikati ndiro hapana zvokuita. Ndopazonzi panapa pa ndikuda kuchita mutambo wangu nhasi pane mutambo mukuru. Isai moto apa. Ndobva zvanzi torai matanda donzai matanda muise moto apa. So vakomana vakatanga kutora huni vachirongedza apo.
huni dzakanzarongwa dzakakrosa dzakati dzimwe dzakatarisa kunorth south dzakazochinjwa dzikadziite east west ndobva dzadini dzaradzikwa apa moto ndobva wagadzirwa ipapa swanzi nhasi pano mutambo mukuru muchamuona achifamba Proud nhasi ari kufamba apa panga patombonzi ngaabude aiswe padhuze nemoto ipapa pauridzwa bhero so vanhu vakanga varipo vakanga varamba vakati akwete izvi zvakanga zvataurwa before isu tisati tasvike so ndo zvakaitika pana Proud then after that vakazoenda ripoti yavo tazogara vaenda kumapurisa kwakuma 8 ma9 kana singakanganisi takafona ndibvunza kuti ko kanyani mafamba sei kumapurisa takafona kuti tida kubvunza kuti vafamba sei kumapurisa iko ndobva tati chiriko baba wacho makunda ndobva atizvo zvichakangomira here zvakaita sezvatasiya zviri ndobva ndapindura ndikati ichokwadi zvakangomira zvakadaro so toita sei tochema here tobvumira vanhu kuti vacheme here kana kuti kwete zvakuti anoimbomirai makadaro ndobva ndati alright chegrini guys asi tichipindamo tichipinda mumba umu ndakati zviite kuti tipinde tiriteke ngatiishedza iye muprofita wacho nemhuri yake pakanga paitwa ana mai vake vakanga vauya so takazopinda tiina ana mai vacho nevamwe varume takapindamo ndobva tati sungatitarise tione ndanzi izvo ticheke kuona kuti zvichakamira sezvazvasiyiwa zviri here vaya vakati alright tovhura katitarisai tione. Tinotenda Sabhuku Makoni. Pakaitika nyaya yese izvi kuti izosvika patazosvika ipapa imimi muprofita munhu wamunoziva here semunhu mukuru wemuraini muno muward 4? Uyu muprofita anogara kune village 4 anogara kune imwe village agara muvillage ino nazvino so ndinotoinomubvunza kuti munhu akanga achiziva kuti izvo ari kuda kuita mini tochiti minana yaakanga akatarisira kana kuti mashura akanga akatarisira kuita aigozoita here angobva ukongosvikopinda muvillage asinawo kutaura kuti Vasabhu ndakupinda munzvimbo menyu ndakupinda mumusha menyu ndakudawo kuita zvakati mumusha menyu so akangoitawo zvinhu zvaakaita izvo vasina kudini asi munhu anonamata tochiti anonamata munhu iyeye but tisingazivo kunaka kana kuti chokwadi wechiprofita chake iva mabva mapindura mubvunzo wandachida kuvhunza kuti imi munomuziva here ari munhu wokuti vanhu vese tiri muno kana kuti muvillage 4 nemamwe mavillage akatikomberedza nditi kana kuti tarisa iri ward 27 yese munhu here ane mbiri yekunzi tiri kuenda pamadzibaba vanozikanwa sekuti tiri kutaura kuti pana awimbo handi ine mwana kwaawimbo munhu here anotozikanwa kuti agara anotori nembiri yekubatsira varwere vachiyambuka? Apo ndingareve nhema haana mbiri yokuti ndingatizvo ndingamupe mbiri iyo kana ainayo imbiri yaanopiwawo kumasoro kwaanoenda ikoko asi handina kumbonzwa rekodhi yekuti izvo akabatsira vanhu nenzira yakati akazobuda zvakati kwete. Ndisandaenda kuna baba tadzidzei Sabhuku Makoni panyaya yakafanana naiyoyi? Izvi zvinoratidza kuti pane kumwe kunamata kunoitwa kwatinoita kunenge kusingaiti zvakanaka nepamusana pokuti tinenge taakuzotora kana kuti mamwe masimba atinenge tisina tozvipa nokuti chokutanga muprofita uyu aifanira kuremekedza musha waakasvika nomukosha wake haana kukwanisa kuzviita but wakatungamidza simba ndofunga isimba remweya kana kuti isimba rechiprofita here zvokuti aifanira kunge akangoti izvi zvandichaita nokuti vabereki avapo right. Tobva ipapo akazvipa zvakare simba rimwe rokuti izvo haana kuverenga kuti musha unogara makunda uyu une vanhu vanotungamirira kana kuti vanogara muvillage imomo akangozvitora kuti haandofunga zvese zvazvina basa so zvoreva kuti kuzvidza dzimwe nguva unozozvidza nepaunozosvika pane nguva yakaoma nokuti dai kwakanga kuriko kuti akatora matangiwo dzimwe nguva tingadai tisina kusvika pachinhanga ichocho
muri yeZimbabwe tiri kuno ku village 4 pa Eben Dam kumfurudzi uko kwatiri kuita hurukuro yekushaya kwemukomana anonzi Proud Makunda akashaya zvisina kunaka zvakanga zviine kwatingati kushereketa kwemuprofita akanga achiti ari kuda kubatsira kana kuti kuraramisa Proud pane utera hwaanga anahwo kwemakore anokwana kuita iwo mana. Muchatiregerera kuti tazosvika usiku tichiita interview iyoyo nekudaro mwenje wedu hausi kunyatsobuda zvakanaka. Iye zvinezvi ndina Sabhuku Makone vambenge vachitaura toda kupfuurira mberi tichipedzisa hurukuro yedu. Ndisati ndaenda kuna baba vaMakunda kuti tipedzise hurukuro yedu. Tanga tiri kuda kunzwisisa kuti zvinonzi kugara nakaona dzevamwe. Imi ndimi Sabhuku, kana muri pano muri ziso rachief Bosho, mungape yambiro yekuti kudii kune vamwe vanonamata kwete vari munharaunda ino muwadhi 27 asi muri yeZimbabwe iri kutoona panguva ino, nekuti taane zviga zvakati kuti zvaonekwa zvichikonzera rufu, zvichikonzerwa nevamwe vanonamata vachiita sekutaura kwamaita kuti kune vamwe vasinganatsoita nzira inenge ichiteedzerwa chaizvo chaizvo pakunamata kwechipostori. PaMount Darwin apa pane vamwe vaviri mwedzi wakapera pasere vakanyunzwa muJorodhani havana kubuda, varume vaviri. Kurushinga muri muno Marsh Central pane varume 8 vasere vakashaya zvekare muJorodhani vari vachiJorodhana vari vechipostori. Kubhindura kune vamwezve vadzimai mairi muno muMarch Central vakashaya vachijorodwa zvekare nemumwe akanga achizviti muprofita. Tingapedze zuva tichivataura vatoti one day vari kuita zviri kuzokonzera kuti zvitore hama dzedu nguva isati yakwana. Hunge panotaurwa patinobatana maoko tinenge tichiti kuda kwaMwari, kumwe tinotokuonawo nemaziso enyama tisinganamate tisina chipo chatinacho chekuprofita kuti apa munhu aganurirwa upenyu nguva isati yakwana. Chenjedzo yamungadzidzisa imimi semunhu wechikuru ndeyekuti kudi? Ini chenjedzo yangu kune vechipostora kana kuti yambiro yangu kune vechipostori, chipostori chakasiyana nemudzimu wokuti izvonozoti izvowapera mudzimu waenda unonzi izvo munhu anozoturukira kuti zvanga zvichinzi kudii. Mapostori vazhinji vanoita chavanoita chipostori achinyatsoziva kuti kana iye nenyama yake kana haazotsvaga unzi unotsvagirwa interpreter kana kuti munhu anozokuti wanga uchiti zvakati, zvinhu zvaanenge ngachitoziva. So kana uchinge wawana panhu paunoona kuti vanhu vanokudzoma kuti apa dai waregedza, zviri nani kuregedza. Nokuti zvimwe zvinhu zvinoitwa mumadziva umu mune zvinoera, munharaunda mune zvinoera, mumisha zvakare imwe matinorarama imomo vanhu tinorarama tine zvinhu zvakasiyana siyana mararamiro atinoita. Dzimwe nguva pamwe mhuri haiwirirana nechipostori chacho ichocho, unoenda wondosenzesa chipostori pazvinenge zvisingakodzeri, zvinozopedzisira zvakare zvopinza matambudziko. So ndiri kumbira kuti kana mukange madzomwawo vechipostori vechiprofita kunzi aiwa dai manga maregedza apa kana kuti musaita, kana ukanzwa munhu akachema semachemero akunzi akaita mukomana okuti izvo akashedza nemazita evamwe vakanga varipo nevasipo, zvakanga zvakakodzera kuti izvo uchinzwa tsitsi woregedza uchimira kuti aiwa tiregedza tichimira panapa. Zvino ndoyambiro yangu iyo kuti izvo please ngavaregedze kuramba vachimanikidzira zvinhu zvinenge zvisingakodzeri. NdiVaMakone Sabhuku kuno ku village 4 tiri kuward 27 kumfurudzi. Iye zvinezvi takuti tipedzise hurukuro yedu tichitaura nababa wemunhu, baba Nyakubereka Proud Makunda, mukomana akashaya ne27 years mushure mekunge aita kumbunyikidzwa mukurapwa kwake sekunzwa kwatiri kuita pahurukuro yatiri kuita nayo pana apa. Baba, tinoti nematambudziko kwamuri mukanya. Paoneka. Tinoziva kuti vazhinji vadzidzisa mafambiro akaitika nyaya musi uyu. Pane here pamungada kuwedzera pamaonero amakaita nemanzwiro amakazoita ndekuzosvikawo pakuti takuzonzi panapa pane rufu?
ndingangoti zvizhinji zvataurwa kudhara vakanga varipo, nokuti ndakatozoita kufonirwawo ndichisvikawo zveshuwa ndakaona chiitiko ichi chatova mukati, ndobva ndatongoendawo sokunodza sabhuku kwandakaita. Asi ndichitarisa ndine zvakare zvakazoya mundangariro dzangu kuti mwana uyu yakamboti netsei nemukomana zvichireva kuti achangoroora mukadzi wakaroora. Ndofunga ndopakatangira chirwere chemukomana wangu inini. Right, wakatombomutora iwo zvezvo kuti hatinange takawirirana, waitoda kumurapisa. Izvozvo zvinhu zvokuzoti ivo vatezvara muprofita, ivo vatezvara muprofita ndivo vane mwana akanga akaroorwa naProud. Chinetsa chini musati maenda kumberi chekuti pasave nekuwirirana pakutorana kwevana? Right, ivo vaiti handisida kuti mwana anga aroorwe naProud. Alright. Proud wakati aiwa ini ndinoda kuti ose vaiwirirana zvavo madhezi ekutanga waiwirirana. Saka zvinhu zvozoti ndakarara zvinhu zviri kundibata sitiri kuti chirwere chemwana wangu chakakura ari ikoko, wachimurapisa usingai kunotaura. Nhasi zvakare ndo wauya kunogumisa upenyu hwemwana wangu. Saka zvinhu zvinondibata sitiri. Ndingangoti amen. Matimaona here mukana wokutaura natezvara vaProud kubva pakaitika nyaya iyi pavakanga varipo muchibvunzawo kuti chii chamaita baba? Nyaya iyi ndofunga tiri pakati pekufamba takati tichaikurukura tiri kunokumba after burial. Right, zvisineiwo sabhuku akabva atishevedza kuburikidza naivo vachititi musi wechina kusini na8 o'clock tisanganei pamba pavo tigone kukurukura nyaya iyi. But ivo tasvika takutanga tichikurukura nyaya vachibvunzwa vakati ini handigoni kutaura nyaya iyi, noda kwokuti ndatowanisa munhu kuti ari pachief. Takaedza kuedza kuati twanyengetedze infact kuti tigone kukurukura chete nyaya tiwirirane. But ivo vakati no, ini handikwanisi kutaura nyaya iyi nokuti inini nyaya yangu yakwachief. Zvichireva kuti inini nyaya yangu ndakunipedza ndiri kupi? Ndiri kwachief. Funga vanotanga takaungana wabvira wemhuri, iwo kwakwarira kwachona kuno ndokwa mukurungai wangu nemhuri yese kwaMakunda, sabhuku nekomiti yake nevamwe veukama vakanga varipo, tichidakidza kuona kuti tokurukura nyaya yachona kuti togumira papi. Iwo ndobva waramba. Right, zvisineiwo ndakazotumirwawo shoko zvazvekuma33 nasabhuku wachiti wazodzoka. Iwo mhuri yekwakwarira wakati aiwa tafunga zvotiite sei titaurirane. Ndakati aiwa ndichanogara pasi nemhuri yangu nokuti vamwe havapo vanga wabuda. Proud anga ane mhuri here? Anga nomwana umwe chete. Anga nemwana umwe chete nemudzimai umwe chete. Parufu rwaProud vakabatiranawo pamwe chete nemera? Vakanga varipo, asi iwo amukurungai wachona kubva otangobva kupolisi vanova ndo vakazviita amuprofiti naadzimai wavo vakanga vasipo. Vakanga varipo ndibaba nyakubereka, iwo amukurungai wangu tongoti baba wavo ndo vanga varipo nevemhuri yavo. Iwo haina handina kunge ndavaona panapa. Takangosiyawo mukomana tabva kumapurisa, wakabva watonge nhomba kwavo havana kuzodzoka kusvikawo pari zvino. Maitarisira kuti pangaitwe sei nekuti paukama hwenyu zvekare uye taapa rufu rwavakonzeresa, pfungwa dzenyu kana kuti dzedare remusha dzaiti vangadai vakaita sei iyo vana Nyakuve neSamoni rekuparadza mwanakomana wenyu? Zvinhu zvokuti tainge tikatarisira kuti tikatamonera pamwe zvakafanana nokuti iri rufu rwakangouya tisingatarisiri vari ivo zvakare kana ndakatarisa vari konzeresa. Saka vanhu vaifanira kupetawo muramba uchiri munyoro
ukuti zvese zvataifanira kunge tichitarisira kunge tiri panapa vanhu vaitofanira kunge vachitotibatsira togonawo zoti kana tapedza izvi tochitaura mune zvataifanira tinge tichikurukura but ivo havana kukunda kuuya kwakangoya baba wavo neweukama hwavo singazoti kuda vakatye chikuuya wakunyara nawo singaziwe. Alright, tichitarisa nemaitikiro akaita Proud akashaya achitaura mandikuvadza munondiuraya. Kana takatarisa isusu nemaziso evanhu vatema tine tichitaura kuti ingozi yavaparara. Ichokwadi. Zvisinei tinoziva kuti muri panguva yekuchema. Mashoko atingangotaura ekupedzisira ndeyekuti ngatirambei tichichema tiine tariro senyaya iri kuenda mudare raChief Bushu. Tine zinge tichinzwawo kuti vane zinge vachibuda neisi mudare matinopinda nguva nenguva, tichinzwawo tichasangana nayo nyaya yacho mudare imomo. Uyewo tichienda kumberi hongu ava vanotonga matongero avanenge vachiita, asi imi pfungwa dzenyu semhuri mashoko enyu ekupedzisira nekukanganisirwa kwataita, mashoko enyu ndeyekuti kudii tichivhara hurukuro yedu ino yataita pamusha penyu pano vaMakunda. Right, inini semhuri ndandati vanofanira kubhadhara zvavakaita pamusha pangu. Maitarisira chii baba? Izvo maenda atisati tagara pasi semhuri kuti tikutarisira kubhadhara zvakadii nokuti kana zviri zvengozi muridzi anoitawo sei? Anotaura ega. Zvinhu zvakatome zvamasangana nazvo tiri kutaura kuti inyaya yatichange tichikurukura zvekare kana tabva kuna kwaChief, uyewo nepachaitika zvichatevera kumberi kune kuda kwenguva yekuti usiku taigona kunge tazombotaurawo nevamwe zvikuru sei madzimai anenge aripo vakanga varipo tichinzwawo rutivi rwavo. Asi tinoda kukutendaiwo nokutitendera kuti tikurukure nemi muchibuda pano pachivhitivhiti. Izvi kazhinji tinozviitirawo kuti tinge tichinyaradzana nevanhu vanenge vafirwa, uyewo zvekare vanhu tidzidzewo zvinoitika mukati menharaunda dzatigere kuti tisazozvipamhidza. Kunyange tichikurukura nezvemunhu atinenge tichiziva kuti asiri pakati pedu tichirwadziwa, sinoita kuti tomudzidzisewo vanhu kuti izvi zvakadai izvi mukaona zvaakuitika kunharaunda dzamugere kana kwauya kuna chinge vechipostori kana vechin'anga sekutaura kwaita Sabhuku, vanhu vave nechidzidzo. Tiri kuti Mwari ngaave pakati penyu, mhuri yekwaMakunda nenharaunda ino yese yemuvhileji 4 muno mamupfurudzi, kuti Mwari arambe akamira nemi. Chatingangotaura nchingoti musangoisawo mutemo mukati memaoko menyu. Kutaurawo kwedu isusu sana Sahwiri tiriwo zvekare vemhuri imwe chete, tiri vana mukanya, makudo ndemamwe. Mwari vakusimbisei baba Makunda nemhuri. Ipapo takatoona tingadai takatoisa mutemo kudhara mukati memaoko but takatongozviti aiwa regai tione kuti pakadai apa aiwa pangadai pakatobviwa nomumwe munhu asina gumbo kana ruoko chaiko, asi takangozvidzora kuti aiwa. Mhuri yeZimbabwe ndi baba Proud Makunda mukomana akashaya ni 27 years, asiya mudzimai nemwana mumwe chete uyo anonzi iye sehurukuro yamanzwa panapa akambunyikidzwa mukurapwa kwake nemunhuwo akanga ari tezvara vake baba vemudzimai wake, asi munhoroondo yekurwara kwake makore ese 4 aya vakanga vachiziva nezveurwere uyu, vakambogara naye vachimurapa. Asi chashamisa ndechekuzotiwo vakauya mukati memusha uno pasina wechikuru akanga aripo, vakapfuurira mberi nekuita zvavakaita zvatsanangurwa panapa, zvinova ndo zvatiri kunzwisisa kuti ndo zvakazotora upenyu hwaProud. Kune vanodzidza, dzidzaiwo pane nyaya dzevamwe. Kune vanonamata vakapuwa masimba sekutaura kwaita Sabhuku, mweya unoziva pekugumira kana uri mweya chaiwo. Mweya usati wafamba unotokuudza kuti kumberi uku kune chiraramo here kana kuti hakuna.
mweya unogona kutizivisa kuti munharaunda muchauya chirwere chisati chauya, zvichireva kuti tinenge tiine vanhu vanenge vachinyatsonzwisisa kugarisana nevanhu zvakanaka, vachizvifambisa neurongwa hwakanaka. Urongwa ihwohwo hunenge huchitaurirwa nevatungamiriri venharaunda kuti kuchauya zvakati, kuchauya zvakati. Kana hondo chaiyo inga yaitaurwa kuti kuchauya hondo vachifanira kuchenjedzwa. Asi chakahadza mhuri yekwaMakunda panapa ndechekuti munhu akauya vakuru vasipo akapesana nababa mudiki, apesana nava vana kuvaudza kuti tiri kuenda kumba kunoita operation pane mwana. Zvasiya vanhu vaine chikahadzo, zvasiya baba Proud vaine kurwadziwa nekuti pakamboita makakatanwa pakugarisana pemukuwasha pamwe chete nemudzimai wake nanatezvara vake. Idzi inyaya dzinoitika munharaunda dzatigere. Isusu veSly Media TV tinongoti Mwari ngaamire nemhuri izvi. Mwari mweya mutsvene arambe ari pakati pavo, kuti mweya wavakambenge vainawo kubva musi wekutanga waitika izvi urambe uri pakati pavo, pasazowana anoisa mutemo mukati memaoko mavo. Isu tinongotiwo mweya waProud unoziva zvakaitika, unoziva zvekuita, hautongerwe. Zita ndozovesa tafumanei ndina Tatenda Mapiri, tiri kuno kuVillage 4 kumfurudzi kuward 27 machief Bushu Masabhuku Makoni. Tinosangana zvakare takwa chief Bushu tichinzwa nyaya yekuti vakuru vedunhu vanenge vachiitongawo sei, uye kumapurisa ichange ichitongwa sei. Tichasangana zvakare musvika muzvinotevera. Tinotenda.